Maswera seiko mhuri yeZimbabwe? Regai tikugamuchirei nguva ino yemanheru tichipanana maupdates erevolution kekupedzisira. Tinoda kutenda Mwari wamasimba ose nekuti vanotipa simba rekuti tirambe tichibatana sevana veZimbabwe. Mwari wamasimba ose akatinakira nekuda kwekuti vakatiita kuti tive vana veZimbabwe uye tibatane mukutambudzika uye zvakare tipesane mukuwana. Asi nyasha dziri kuburutswa ndedzekuti tibatane, uye nyasha dziri kuburutswa dzichaita kuti Zimbabwe ishanduke. Toda kutenda nekuti Mwari vanotipa upenyu, uye zvakare tinavo vakwegura, tinavo vechidiki, tinavo vana baba nana mai vari kurarama mukati menyika yeZimbabwe. Toda kukupai assurance yekuti Zimbabwe inyika yakadiwa naMwari. Kana muchiziva the abuse iri kuitwa nestate yepeace, inyaya yekuti vana veZimbabwe vanhu vakagadzirwa vachitya Mwari pakuzvarwa, uye zvakare tiri nyika inoremekedza runyararo. Naizvozvo tinoti kana macircumstances auya ngaaregedze kutirasisa hunhu. Toda kutaura pamusoro penhau yekushandisa maemotions mupolitics, tichidzidzisana towards the issue yekuvaka revolution. Nyika yeZimbabwe tiri kuzoishandura. Handidi kukunyeperai, regedzai kuita mistake of undermining the power of the masses, especially the united masses. Kana tikagona kurapa kenza yekupesana nekuona nenzira dzakasiyana kwevana veZimbabwe, batana uye nekudanana, taona kuti nyika yedu inogadzirika zviri nyore. Saka tinoda kutenda Mwari tiri pakunamata zvakare, kunamatira comrade Nyoka Yemabhunu. Tinozviziva kuti Mwari vari pabasa pamusoro penyaya iyoyo. Zvakare nesuwo tiri pabasa. Toda kutenda vese vanotambanudza ruoko. Tanga tichitaura nemaloya masikati vachitipa maupdates emamiriro akaita zvinhu, even though paine macomplaints kuti tine vanhu vari kuita backbiting, vachida kutraya kuisa maloya mustate of confusion and fear, vachinyepa zvavo nekutsvaga relevance. But ndoda kutaura kuti muzvizive hapana chinhu chakakosha kudai nekudanana sevana veZimbabwe. Matambudziko akapindana naComrade Nyoka Yemabhunu, mamwe acho akaitwa amplified nevanhu vanga vaine mapersonal agendas, and izvozvo ndizvo zvatiri kuda kuti tigadzirise. I was always saying the investment iri kuitwa nestate into trying and bring Comrade Nyoka Yemabhunu on board is not even worth the level of his threat. Ndava tinotenda kuti vechidiki, we grow in different ways and we seek relevance in different ways. Mistakes can be done and zvizhinji zvinogona kuitika. Asi there is one thing chandaifarira pana Comrade Nyoka Yemabhunu. Comrade Nyoka Yemabhunu munhu aitaura maproblems anoresonata nevanhu. He was resembling the voice of the young. Ndo saka tichiti instead of pursuing to destroy him, it is better to engage and understand. Vakanzwa zvaitaura Comrade Nyoka Yemabhunu, if they can manage to resolve 3/4 of those things, vachaona kuti the tug of war between the ages dzatinadzo vechidiki nevari kutitonga vechikuru inoita tension, inoita shoma. Zimbabwe was destroyed from long back politically. Takazvitaura kuti matambudziko atiri kutarisana nawo, matambudziko akatanga kare
matambudziko akarerwa. Matambudziko iwayo achirerwa asvika palevel now yaave matambudziko ava kuoneka nekuti they cannot feed the masses. Vana havana mabhuku kuchikoro, maticha havasiri kuwana, manesi havasiri kubhadharwa, vari kutoraramawo nehwakumukwaku. Zvipatara hazvina mushonga, mibhedha chaiyo yemupatara yakatyoka, uye zvakare hamuna mablanketi. Migwagwa haina kumira zvakanaka, mabasa hakuna. Tine vana vari kupinda mumitoriro as of now, nekuda kwokuti havana chavanobata, havana chekuita. So what we are doing, let's be proud to be Zimbabweans. Isusu pachedu ngatidade nekuva maZimbabweans. The age difference iripo pakati pevari kutitonga nesu vechidiki, with or without their effort, one way or the other, there must be a divine handover. Nekuda kwekuti nyika inobuda murudzi ichipinda murudzi, ichibuda mugeneration ichipinda mugeneration. Ndo saka tichiti zvematongerwe enyika yedu yeZimbabwe zvinofanirwa kunga zvichivaka yatinoti generational wealth. Saka we identify the enemy. Toona kuti muvengi ndiani. Muvengi iyeye kana twamona todhila naye sei. Zimbabwe is not going to fight a person. Zimbabwe is going to fight the system. And the system will include a person. Ndo chinhu chatinoda kuti vanhu vaunderstand. Vazhinji tiri kunzwa muchiti Zimbabwe tikaita so tinourawa tigozodai. It's only because ground is not yet ripe. We are going to hold demonstrations in Zimbabwe. Take it for my words. And those demonstrations are going to invite the table of negotiation. I'm saying it clearly because I understand how it is going to be done. The voice of the young generation will never be silenced. Hakuna achaita simpa kunyaradza voice revechidiki. But we are going to act very decisively, but making sure that we hold the principles which govern our humanity. Tinomira nema principles asingaite kuti tirase hunhu. Tiri kuzviziva kuti the beneficiary yeupfumi hwenyika yeZimbabwe huri kubenefita vanhu vari kunze. And ruoko ruri kuba ruoko rwuri munyika ane kala yedu ndiye ari kushandiswa. And we are not going to be silenced over that. We are going to declare, and tichazviita when time is ready. We are working together now with the people and making sure that we are coordinating the ground. Issue iripo ndekuti we want to seek attention from the people who are in control of our resources. We are tired now nekurarama upenyu hunorwadza. We are penetrating the political arena with a vibrant activity which is going to force us to the table. Ichi ndo chokwadi ende hachiputse ukama. But ndine zvandoda kutaura payouth. Please teererai masignal atinenge tichikupai. Masignal iwayo tinenge tichivawana pamweya. Regedzai kutarisa kuvhundutsirwa kunonga kuchiitika. But let us do everything in the confinement of respect and understanding that we are the people of Zimbabwe, and being the people of Zimbabwe, we are working towards bringing our country to a position where it is going to save us. Zimbabwe haina capacity. Hakuna capacity to control my demonstrations in Zimbabwe. And I want to say it repeatedly.
hakuna government yedu haina capacity yekucontrola mademonstrations besides the fact of infiltration nekutotsvaga kuona kuti who are the organizers and start pursuing those people. But we want to do things which is not going to make us lose blood. Takati ropa rakadeuka muZimbabwe rakakwana. The coordination and the power of unity is going to resolve the problem of that country. Asingati batanidzei vanhu. Ndava mabirwe arikuita zvinhu munyika medu zvakatongotanga the revolution yakaitwa compromise. Tozodzoka toita a secondary problem yatinayo yatiri kuti isusu our political drive tichitora the opposition and the ruling party, all of them are doing what is called a scam, political scam of playing the drama of democracy. Yavanoti ruling party inotsvaga acceptance on the international community. At the same time, the opposition is seeking power. Both of them, the ruling party and the opposition, no one cares about the progress. So we are going to do a thing which has never been done. Those because we are raising the voice as the youth, but we are being threatened of death. We are trying to call for the caucus, but we are being given dummies. And it is enough. The Lord has given us strength. And what I'm saying here, whether I am silenced, the spirit will never be silenced. Everyone can speak what I'm saying here. We are tired nevanhu vari kushandisa upfumi hwenyika kuseva family. It must come to an end. We are not threatening to remove the government by force, but we are going to act in the confinement of the constitution. And that constitution is going to act accordingly, because it must now unleash all the powers and the mandate we have to make sure kuti zvese zvinenge zvichishanda kusaidi kwedu. It is now time to separate the wheat and the chaff. Vana veZimbabwe, ndati Zimbabwe haina capacity yekucontrola mademonstrations. The only advantage iripo iri kutorwa ndeyekuti vanhu havana kubatana. As of now, mapurisa vari kunetseka kuti vawane chekudya. Masoja vanorarama necabbage. Mota dzemapurisa dziri kunzi kana dzichifanirwa kunoatenda maproblems, vanotokumbira mari yefuel kumacivilians. And mota dzacho dziri shoma, dzikangobuda mbiri hapasina pakamba. And they don't want to listen to us. So, if they don't want to call us and make us understand how are we going to resolve these issues, we are going to start pop-up demonstrations in Zimbabwe throughout. Once the project of uniting the people is finished, kana vanhu vangopedza kubatana, kaona vanhu vacoordinata chete, tisati tagadzirisa matambudziko enyika, we are going to unlock the action, and that action is not going to be an action which is easy. Because the pop-up demonstration kana tikaita kumasvingo muchingosvika tinovhara kumasvingo taenda kuBulawayo. The movement yesecurity yenyu kubva kumasvingo kuenda kuBulawayo ikoko ichakutorerai nguva, and it is going to be something which is going to teach you kuti the state is not capacitated. And if we say let the state be capacitated, atisiri kuitira kuti iuye izoataka isusu. Ngati capacitate state tiseve nyika kuti tigadzirise upfumi. Hatina basa nevakagara kustate house as of now. But vari kumaina maini dzedu vachiendesa minerals edu kunze kwenyika. We are coming to a position after all the people are united. Tiri kufambira company one by one, which is owned by the
foreign nationals. Nekuti we need to understand the model of benefit which is being received by our government. How many percentage are you getting from the minerals which are being extracted? How many percentage is being owned as shares to the government? Because we have been calling a voice and calling for the government. You understand? We are calling for the government to commercialize that government. Could move the biggest employers of your citizens. You don't want. You want to bring your friends and they come and mine, do what they want, exploit our people when they ask for their pay. They're appointed by the guns, not even the labor activism, which is happening from the opposition or the ruling party or the human rights defenders. Nothing. Everything is just going. The country is on autopilot. This is political activism. Never underestimate it, and never by any means classifying us wrongly. Never classify us wrongly. We are not terrorists. We are going to do zin izvi pajekerere, because kana mchitadza kudefenda nyika, vana veZimbabwe vachadefenda nyika yavo. So let it not be a surprise. Mukaona taakudaidza kuti pese parikuitwa mining, go and close. Any company which is operating, tinoda kunzwisisa. Kana tikati vana veZimbabwe stay away, don't go, siyanai nekuenda kunoparadza nyika yenyu muchiti muri kushanda. We don't want to live hand to mouth situation. Tinodawo kuti tive nenhaka. Vabereki vedu vaifanirwa kuti masenior citizens vadye mudyandigere. Nekuda kuti takatora nyika yedu, tingadai takatora ivhu ratakatora tiine vadiki nevakuru vane pekugara. Pichana bichana, hatisi kutaura kuti tivakirei dzimba, tiri kuti tipei pekugara tizvivakire. Kwete zviri kuitwa zvokuti neawana pekugara pacho anogara akangomira nekunoworshipa chief, kuitira kuti aregedze kudzingwa munyika yachief. Akada kuforoma chidhina anozibhadhara mutero. Tasvika palevel yekuti chero vanhu, a head will have to pay my taxes. Nyika yedu yatakarwira, tatibvumai kuti makaita mistake to take the political power without a clear roadmap on how to regain the economic control. Izvozvo ndo zvakaita kuti tive ne puppetry government. Hatina problem nekuti vakagara maoffices is our fellow brothers. A gun pointed to a fellow black brother is a betrayal, and we are going to respect those boundaries. Then you will have to show us, are you on the side of the masses or you are on the side of the imperialists? And we are not going to allow that. Exploitation is just the same as colonization. It is coming to an end. The people of Zimbabwe are going to rise, well coordinated. We understand amugadzire ma-US dollar, and we don't have a problem. We don't have a problem with that. But let us now unleash the power of the constitution and the dictates of the constitution of our land. And we are going to activate action towards changing the situation using the power of the masses. And those people apana zvokuita. Masoja edu ngavauye kurutivi rwevanhu. Mapurisa edu ngavauye kurutivi rwevanhu. Tese takadaro ngatiendei kurutivi rwevanhu. We cannot give in our dignity by compromising the values zemunhu mutema. You understand that. Enough with political activism as of now. Nyaya political parties, it's fine. Tomboyisa party. Now, we are coming as the people of Zimbabwe. This is what's going to happen. We are not threatening to destabilize the country.
But I have said, and on record, constitutionally so, with the mandate given to us, United Front of the People of Zimbabwe will be coming very soon. But as of now, we are uniting the people. We are giving the people the time to talk to each other. Vataurirane matambudziko enyika. Nekuda kwekuti ndo zvinounza common purpose. Takakonzera kuti vatungamiriri venyika dzakasiyana-siyana dzakange dzapambwa nevapambe pfumi vauye pamwe chete pakunorwa vasapotane. Inyaya yekubatana nekunzwisisa kuti we have got a common problem. The problem iri kuaffecta Zimbabwe, iri kuaffecta Angola, iri kuaffecta South Africa, iri kuaffecta Mozambique, iri kuaffectawo dzimwe nyika dzakatikomberedza. Mobva mauya pamwe chete, ndo zvazviri kuita. Vamwe vari kuwana 1 meal a day, vamwe vari kutoshaya, vamwe vari kuendesa vana kuchikoro vasina bhutsu, vamwe havana school fees. Ndo matambudziko akasangana nenyika. But hatina vakutaurira nekuda kwokuti vatiri kutongwa navo vari kurarama imwe nyika. Ndo saka tiine vanhu vanoti I can afford to go and eat lunch in Paris kana ndikada. But pane umwe munhu ane mwana ari kudzoka kuchikoro akabata mangai mupepa, adzingirwa school fees, haana lunch, kuchikoro kwacho kuri kunaya, zvikoro hazvina kuvakwa. Tiri kuita battle of building the country pano. We don't want to seek power. Hatina tiri kurwira. Kana paine vari kurwira vamwe ndevamwe, isusu we are not fighting. I said, if you want to understand my political jacket, follow me to Zimbabwe Independent Movement. That is my political jacket. But we support the revolution. I am not operating in hiding. I am operating ndiri pajekerere. Pamberi nekubatana, pasi nenharadada. Ndo zvatinotenda. Ngatibatanei sevana veZimbabwe. Mwari vachitiitira zvakanaka. Thank you so much.